rakasimba. Rakasimba makasimba nyana. Sabu makwanisa kuzvizivisa zita renyu nedunhu ratiri kuti kunonzi kwa. Zita rangu ndinonzi Kwa Musonza. Bhuku rangu rinonzi Munongoverwa village. Vamusonza makwanisa kuti jekesera nhau kana kuti atingati chipini chakaitika mubhuku renyu munomu chinova chipini chashamisa nyika yose. Vari kuona vakwanisa kuzoti zvii zvakaitika mubhuku renyu. Zvakaitika ndizvounoti pane Mukwasha akadanana naambuya, asi murume uyu munhu anga achigara kumapurazi nguva yese. Kunogara amai vake. Pakuya kwakaita achizoonana amai vake ndopaakachizodanana naambuya. Tingangoti ndopaakazodanana nemudzimai anove hanzvadzi yakatorerwa mukadzi uyu. Zvingava zvine nguva yakareba sei zvaitika, zvakachimboitika zvatongotangira ipapo. Zvakangotangirawo ipapo. Zvamboitika muno mubhuku mangu muno. Wakakwira vachiuya kwamuri sabhuku, nhau iyi makaitambira sei uye yakamhangarwa nani? Yakamhangarwa nemurume wacho. Imi makaitambirawo sei sabhuku? Takaitambira tikaibata tikaona kuti nyaya iyi inoda kuenda mberi, tikati murume wacho chiendesa nyaya iyi mberi. Murume wacho haana kuningirika. Takachifunga kuti pamwe achiendesa mberi, hazvina, hapana chakatorwa, hapana nzvimbo chakatorwa pamaira enguva iyoyo. Zvakachizoita kuti taona kuti murume wacho ati handisi kuendesa mberi. Musha semusha takasunga chisungo chokuti vanhu ava ngavachibva muno mumusha mamunongoverwa, nekuti muno hamufaniri kuitwa mafilimi akadari. Kusvikira tamudhipota munhu abva angobva mhene wakaenda kumapurazi here nemudzimai wacho watezvara iyeyo, nekuti tezvara akanga angoonesa kuti inewo mudzimai handichada kuti adzokere kumba kwangu, ende mudzimai wachiti handichadawo murume, vachibva vangotorana nemurume wacho vachibva vangoenda. Vanhu vakazvitezva vangada kuzoti vanhu vechidiki vachangobvondororana kana kuti vatoo vanhu vakuruwo vanga vatori nemhuri dzatoti kurei vakaita chipini. Uyu akaita chipini ichi munhu ari pakati siye zvino anga asina mukadzi. Munhu aingogara mumapurazi umu anga asina mukadzi. Vakazodanana nehanzvadzi uyu akatorera mukadzi. Vamwe munharaunda nhau iyi vakaitambirawo sei? Vemunharaunda vose vakaitambira sekufunga kwandanga tangoitawo tikisungana. Vakaone kuti vesewo munhu uyu hatichadi kuti muone mumusha medu muno mamunongoverwa, sekufunga kwandanga ndangoitawo inini. Kusvika tasungana nevemusha vese vakatomboisa masignature avo ekuti tatendera kuti munhu hatichadi kumuona muno mamunongoverwa vese nemukadzi wacho, sezvo murume ati handisi kuendesa kwamambo, mukadzi handichamuda. Zvino zvadaro izvo vakanogara kwenguva yakati rebei vari vasimu muno. Ndopavakazodzoka futi murume wacho achiti ndainga chikwereti changu, asi ndiri kungodawo mazuva mashoma shoma. Tikamupa mazuva anokwana svondo, right. Zvino takazonzwa mashure macho ainge ari murume, tozonzwa kuti mukadzi wacho auya futi. Kusvika tazoendawo kekareko tapuruvha tikaona kuti zvishuwa mukadzi wacho auya ato pamwe chete nemurume wacho pamai vaiye murume. Kusvika tazoonesa nemusha kuti izvi hazvifanire kuti zvive zvinoitika munhu akadai hafanire kuchengeteka mumusha medu muno. Munhu akaita chipini.
kusvika madzimai azoti tazotoendai munodemonstrata vanhu havabve. Ndofunga pakazoendawo madzimai namwe arume akada vanhu havabve, hatisi kuda kuti varambe vari muno mumusha medu muno. Zvino nekudaro takamufunga kuti zvimwe vateerera mukadzi ndiye akachizobva onzi aenda, asi murume nokuramba nokusara ari muno. Ndopandakazoona kuti no, uyu murume munhu haasi kuteerera order yatiri kutaura, ende munhu ari atiparadzira musha ende asvibisa musha wangu. Kusvika ndazonesa nyaya kuna mambo kuti mambo acho anotibatsirawo. Vanhu vangade kuziva kuti panoitika chipini chakaita semutou chakaitika ichi zvinokonzeresa zvimudunhu renyu. Izvi zvinokonzeresa mudunhu rangu mumusha mangu kuti kusavi musha unoremekedzeka, ende chipini ende zvinopa kuti musha ureruke ushaye kuremekedzwa, ende zvinokonzeresa zvekuti vamwe vemumusha imomo vachizove vanhu vasina tsika dzakakwana. Ndokusaka takati hatichadi kumuona mumusha mangu munomu, tasungana nemusha wese tikatenderana kusvika tamutandanisa aenda. Saka iye zvino havasisi muisi nemudzimai vakazosumuka zvavo. Pari zvino izvi handisati ndaziva ba kubvira kubva kwandakaita kwamambo, handisati kuisa kwandakaita nyaya kwamambo, handina kuda kukwanisa kuti ndionese kuti pane chimwe zvinhu zvandaita, nekuti ndanga ndakutoda kutoti uyu munhu richitsenza simba ramambo, nekuti inatadza kunditeerera. Sabhuku Musonza, todzoka panyaya yechipini. Tunzwa kunonga chitaura nawo tichifamba tiuya munomu vanga kutauraiwo kuti kana mvura manaira ainoita unopedza yakuita shoma kana uchinge waitika chipini chakadai, hameno kuti ipa munopona sei? Zviri zvemvura manaira iri kungoita makore anaya, hatina kuzokwanisa kuti ticherekedze kuti pane mutsauko here kubvira ipapa paitika chipini ichi. Asi hatina kuzocherekedza kuti pangave nemutsauko here pamaererano ngedunhu redu rineri. Sabhuku, tiripo ipapo. Matimi makazovabvisa mudunhu renyu, asi da kuziva kuti pane chenuro here inokwanisa kuitikana pachinge paitika chipini chakaita seichi, pasine kuvadzinga? Panokwanisa kuita chimwe kana kuti ruregerero anokwanisa kuita here poitwa sechenuro kana kuripisana munhu achiregerwa, zvinofamba sei ipapo? Chakaitika ndechekunoti munhu uyu munhu angokurira mumapurazi. Zvino nekudaro hapana bumbiro chairo rekuti munonyatsomubata sekuti munhu ane hunhu. Munhu anga achitongoti kuuya kwaakaita uku akatouya pamusha paamai. Zvino nekudaro unhu hwake chaiwo hauna kumira zvakanaka. Hapana chimwe chatakakwanisa kuita. Mashoko amungade kungopawo kune vamwe zvikuru sevari kuona tinobva matunhu akasiyana siyana, seyambiro, sedzidziso yamungade kupa kune vana veZimbabwe vari kuona chirongwa ichi ndeyapi? Dzidziso yandingatongovambirawo ndeyekuti tsika dzakadai hadzifanire kuitwa munyika nesu vanhu vechishona kudai. Itsika dzisina kururama mukati mematunhu kana kuti mukati memusha. Zvinovambira tiropa kuti hazvifanirwe kuti zvive zvinowanikwa zvichiitwa nevanhu vechishona tsika iyoyi. Maita basa Sabhuku nemashoko amatikusha amatidzidzisa zuva ranhasi, maita basa. Aiwa, ndinotendawo nemi nekuuya kwamaita. Chandinokumbirawo ndechekundoti tsika dzacho dzakadai uyu munhu tanga tiri kuda kuti atouya anopuwa murango wakaomarara. Ndo pane mhechisiro yangu yandakatarisira nanhasi kuti
sezvo ndaimuisa mumaoko mamambo toda kuti achirangawo nemurango wakaomarara namambo zvakuna mambo. Aiwa, muri kunzwa muri yeZimbabwe nyaya iri kupisa muno mudunhu rekwaseke vamusonza vano ndivo sabhuku kutaura ivo kuti chitiko chakaitika chinonyadza chekuti Mukwasha anosvika pakudanana nambuya kutopedza kugara vese, asi pari zvino vakatiza mubhuku rino havasi kutowanika, vakangoita kwakaenda tsuro ndokwakaenda imbwa. Makasimbira amai? Ndibanga makadiwa. Right. Amai, tikumburo makwanisa kutipawo zita renyu tatapinda muchapupu ezvakaitika? Ini ndonzi Shupi Nyadaufe. Kwanisa kutitsanangurawo chitiko chakaitika mudunhu zvakafamba sei? Inini murume wangu wekutanga wandakabereka naye vana vatatu akafa 2000. Vandazoitawo umwe wandanga ndakugara naye pano pa 2008. Ndanga ndakagara naye 10 years. Ndiye akazotora mukadzi wanzvadzi yangu. Pamakagara mese apa makaita vana kuwanda sei? Ada kuita mwana. Akatora mukadzi wanzvadzi yenyu zvakafamba sei? Ini pamusha pandakaberekwa pasera panext pana pandu pandanga ndakarorwa pandanga ndakachigara nemurume wangu wandanga ndakugara naye pampa wandaenda kugara naye wacho pamusha paitekuende papo pasasa apa pane kaboys kaine kitchen ndo paibva tichigara zvedu panapa takaenda takatogara zvakanaka zvekuti kana hama dzemurume wandanga ndakarorwa panga pasina kana dambudziko taitobatsirana madambudziko. Saka handizozwa kuti vakawirana sei nemuroora kusvika vazotakurana kuti vakambotiza nyaya ikaenda kwasabhuku ikaitwa dare. Sabhuku vakati aisipota kuti tichigare nemi muno muvhireji muno mazviite nekuti chiitiko chamaita chinonyadzisa, ndobva zvanzi vanofanira kubuda muno muvhireji. Ndobva vabuda muvhireji ndobva vaenda vakatobvaita ndovunga mumwe makore kana ndiri gore vasimo, ndobva vazoetika sei, ndobva vazongoerekana vadzoka. Saka vadzoka ndobva musha wagara futi zvakare vakati zvinhu zvafanira kuitika. Vadzimai ndobva vati isusu madzimai tofanira kuenda kunoita sei, kunoratidzira kuti zvakaitwa naamai hazvisirizvo. Saka madzimai ndovunga svondo rakapera vakauya vatese takanga ndakararatidzira pamba apa pacho apa. Mudzimai wacho murooro wangu akapuwa 24 hours anga angonzi vairo ngaabude, asi vanhu vakazoti usiku uno murume wacho bva akumbira akati usiku uno hapana kwavangaenda, ndozonovatsvangira kwokunovasiya mangwana wacho kuseni akabuda akizvichokwadi hatina kuzomuona. Mudzimai uyu angariwe muno maseke kana kuti akakatorwa kupi, ane tsika dzakadai? Kumusha kwake kutanda. Kutanda ndekupo? Kuheadlands. Saka imi semunhu akasangana nechiitiko ichi tinoziva panoitika nyaya idzi munokuti pangoda kuripwawo zvakazoita sei, imi mazvitora sei? Inini kuti ndingapa kuripwa ndakanzwa hanzvadzi yangu ndiyo andakangonzwa kunyarirwa kuti kana tichionana kudai munhu wazvake akareruka zvekudai angari munhu ane hasha taipedzisira takonana nekuti aiti iwe murume wako ndiye akaparadza imba yangu, asi manje hanzvadzi yangu munhu akareruka zvake akangozvigamuchirawo zvake. Saka iye zvinezvi hanzvadzi yenyu vari kupa? Varipo vanongada kutoenda kubasa. Ukama hwenyu hwakadzokedzana zvo mawirirana? Ehe, tikuwirirana zvedu. Vakazotora mamwe madzimai kana kuti achingogarawo vega? Ai, vanogara vega. Vanga vaita vana here nadzimai avo vakazotorwa nemukwasha? Vanga vaita vana 4. Zvoti mukuru wacho akura zvakaita sei? Mukuru wacho antone mukadzi akamboita mukadzi wekutanga kuita mwana akasiya nezvanomwe mukadzi ndiwa 95 ndo first born yacho, second born ndiya 97, third ndiwe 2006 here. Umwe wacho third born wacho kadiki amene paari atori panapa amene paari zvake. Saka pari zvino vana vakasiyiwa ndimugara navo kana kuti vana vari kupa? Vana izvozvo ndiri padhuze nababa wavo tongobatsirana kutarisa. One ndiye ari panapa, umwe wacho ari kumurume, mukomana wacho ane mukadzi wake amene kwaari nemukadzi wake, umwe wacho ari kuruhwa ndokwaanoshanda. Saka kadiki kagotwe ndokari panapa, ndokatinogara nako.
ndodzoka panhana mbotara kuti imi semunhu anenge akatadzirwa nechitwa chakadai ichi naye muroora uya nekuti akatokutadzira iwo handiti munoona kuti nhau izonzi yanyatsopera yabudawo muza madzimai munochengeta zvigumbu kuti nhau izonzi yabudawo mamuri mimi yachena mamuri ingapedzwe sei? Inini nakuti yachena mamuri ndekuti handidi kuonana naye zvangu, kusatongoonana naye zvachose, nekuti ndikamona vandanzwa kurwadziwa nazvo, asi akanga ndisingamuona handinzwa kurwadziwa nazvo. Asi nai vatete maimbogarisana sei nemuroora kuti mungati pamwe mune pamambokonana kusvika pakuzokuitire unhu hwakadai maimborarama sei? Nemuroora tanga takagara zvakanaka pasina kana kukonana kwatakamboita. Handizozivawo zvangu sezvo kana uine muroora mumba unenge uchiti ndeushamwari yangu yekuti pamwe unogona kumuudzawo zvimwe zvipakati pamwoyo wako kuti murume uyu akazodai kuti murume uyu anogona kundichengeta, pamwe ndozvaakangochivawo. Saka munhau iyi mati makasangoonana naye zvinenge zvabuda zvongoramba zvitori right? Ndikasaonana naye zvinenge zvakabuda mandiri, ndikaramba ndichimuona ndipura manjigwa kurwadziwa. Chinonyanya kuti ndirwadziwa nhau yahanzvadzi yangu nemhuri yakakubva, nekuti muroora yanga asiri munhu wokunzi ndiwe mapoto ba. Takatoroora kumusha kwake tikabvisa zvese zvinodiwa kumusha kwake muroora, zvekuti anga ari munhu wekuti tanga takutoti munhu watakugara naye muroora, pane kuti pamwe ndiwongoti pamwe ndiwe mapoto, asi aiwa tanga takatobvisa mari tichitozikanwa kumusha kwake kuti kana pakaitika dambudziko tinobatirana. Ambuya vake vakatomboya pamusha apa vachirwara vakapepwa ipapa, hama dzake zhinji dzaiva pamusha pahanzvadzi yangu dzichengetwa, ana atezvara vachiuya vachichengetwa ipapa. Asi manje kuzoti mwana wavo aenda, hapana kana akazouya kana kuzombobvunza kuti zvakafamba sei kana kuti chii chakazoitika, hapana. Saka apa murume wenyu makazobvisa gupuro here kana kuti vanhu dzenyu vakazobvisawo futi gupuro here kuti vagume musha wakanga wambovaka uyu, zvakafamba sei parizvi? Ipapa havana kubvisa gupuro. Nyaya yakaenda kwa sabhuku wedu uyu yakagarwa dare, mukadzi wacho akadeedzwa. Pakutanga vakamboramba kuti hatidanani, asi ndokuzowanikwa vatotakurana vakugara vese. Saka mukadzi akabva angoramba pamberi pedare kuti inini murume handitezei, murume handichada, zvanzi nedare. Saka iwe unofanira kuzotora zvinhu zvako nekuti anga ine zvinhu zvake zvanga zviriko kumbako. Saka akazouya kuzotora zvinhu zvake paine toti sekretari nasabhuku nezvepamutemo achitakura zvinhu zvake kuratidza kuti panapa handisisiriwe panapa. Maramiro amaimboita muchine murume wenyu nezvamakuita izvinezvi zvanyanyosiyana ndezvipa? Hapana zvanyanya kusiyana zvapo, nekuti mararamiro andaitawo ndangoitawo mabasa emaoko ekutengesa, ndichingoitawo zvokurima magadheni. Nanhasi ndo zvandakungoitawo, zvandingoitawo zvokurima magadheni nekudiwo, asi kana zvaro ruoko rumwe chete zvinenge zvakati omeiwo mbijana. Muchine vana vachina kuchikoro? Aiwe nezvandina, ndine vazukuru. Vana venyu? Ndine muzukuru mwanasikana wangu ane gumbo, ane problem yegumbo, akakuvara gumbo kudhara achienda kuchikoro, saka gumbo riya rarema rarapfupika, saka iye agona kunyatsoshanda zvakasimba, saka vana vake ndino vachengetawo. Aiwa, maita basa mai. Amene kana mune panofunga kuti pamwe masirira pamuda kungojekesa makasununguka eni? Hapana panoda kujekesa, da kungoti chete tsika dzinofanirwa kungochengetedzwawo, nekuti munhu akatora uyu murume wana achigara naye anogara apa, hanzvadzi yangu yakatorwa mukadzi anogara apa, obva atora mukadzi wanzvadzi yangu obva agara naye apa, isu tichitomuona achisuka mapureti apa, achienda kuchera mvura apa, achibikirana apa, hanzvadzi yangu iri papa ipapa panorwadza ipapa. Saka tiri kudai vanhu iva vakangosuduruka zvavo zvinenge zvinotirerukirawo. Iye zvino ndabva nekwamamboseke vati nhau iyi yakarekodwa nzi iri kwamambo, muchazenge muchisumuka muchiteera kwamambo tinopera sei? Kana tadeedzwa tinongoendawo. Alright, maita basa, tinotenda. Ndo tete vanga tinawo vane murume akatora mukadzi wehanzvadzi yavo, ndo chipini chakaitika kuno kwaseke kwatiri. Munonzi mubhuku ravama munongoverwa, bhuku rekwamunongoverwa ndo zvakaitika kuno kwaseke. Makasimberi baba? Tiripo makasimberi baba. Right, baba, ndanzonzi ndimi vahanzvadzi kana kuti muri munin'ina wevakatorerwa mukadzi, ndizvo? Ndizvozvo.
Mokwanisa kuti jekesirawo uchapupu wenyu makazviona sei zvakaitika? Zvakatirwadza. Taisafungidzira kuti ndo zvingaitike. Sekuti Mukwasha wemunhu wekuti tinge takutoziya kuti anogara nani neantu dzedu. Saka makuna akasongoitika kuti tizongonzwa kuti atotorambwe. Mukutorana kwawo kwavakaitirana. Nyaya inotangira nekumagadheni ichikwidza. Inotangira kusango kusvika nemumba kusvika zvinozobuda pachena chete. Zvina manyanga ariputirwa. Saka takazoongorora. Tanazoti mukoma wedu uyo pane paari kurasika. Haasi kunatsoongorora kuti zviri kufamba sei. Alright, munoreva kuti nhau iyi yakatanga kuzewa nevanhu vachingoona zvikuitika isati yasvika kuna mukoma? Isati yasvika kwavari. Isusu ukama manje takazonatsoona. Kunatsoona kuti apa pane zvikuita zviri kuitika. Saka uyu mukoma uyu tomuratidza sei kuti mukoma wonaka iwe mukadzi akutata plus nasisika vanenge vachirwadziwoka murume wawo nguva inaye. Saka ndo mabudiro ayakazoita maini patazosvika mukunazoti mukubudisa chokwadi pachena. Imimi saka pamabamudiki handiti sabamudiki makazvitorose? Zvakandirwadza mukoma wangu ka madzimai venyu saka zvakandirwadza kunatsoona kuti zvichokwadi zvakaita izvi hazvina kumira mushe tsana kusvika vatorambwe. Saka chipini chakaitwa nemukwasha wenyu ichi kuti nhau inyatsojeka inzi yapera muno ingafambiswe sei? Nhau iyi zvichokwadi handidi kushora sabhuku wangu handiti. Sabhuku akaedza kuti atsetukudze vanhu avarambaniswe handitika. Vakaedza kuti vagadzirise vanhu handiti muchivanhu chedu. Sabhuku anogadzirisa vanhu avarambaniswe handitika. Saka semukoma akaedza kuti adzokerane nemudzimai wavagadziriswe. Saka uyu murume akamboramba adzimai vakamboramba kuti handidana naye hatidai. Asi chokwadi chakazobuda pachena. Sabhuku akazongoramba achingomira kuti aiwa pachivanhu chedu tinongoti vanhu gadzirisanayi handiti. Saka nekuramba kwavakazoita asi chokwadi chakazobuda pachena vavese. Vabuda pachena vavese. Saka sabhuku havana zvavaikwanisa kungoita vakangoti chokwadi chabuda pachena. Saka zvakwamuriwo ino ukama kuti moitawo sei. Saka zvadaro takangotiwo iye mukoma wacho muridzi womukadzi wokutorwa mukadzi akangoti rega tingosiya zvakada timboona zvinomira zvakadii. Saka izvozvi mukoma ari kubika ega mumba? Ari kubika ega. Antone vana. Ane vana 4 nemudzimai nevazukuru vake 2. Mwana musikana mukomana mukuru akaroora antone mwana ezvozvo antone mukadzi. Musikana wesecond born antone murume Mukwasha totone Mukwasha. Ava vadiki ava vachiripo zvautu. Saka ndo vari kugara nababa. Maita basa baba neuchapupu hwamatipa hwamationesa uyu. Aiwa chokwadi. Chokwadi zvokuti zvakwamuriwo nekufamba kwamuri kuita nekutendererawo kutiwo ndimani matana ekuti wotoitawo sei. Nhau yanzi yakwamambo izvezvi. Right. Aiwa hazvina kuipa. Ingangopererawo ipapo. Handiti isu nasabhuku wedu hatina chakaipa kana kuti takataurana mashoko aripo. Asi sabhuku akamboda kuedza kuyananisa kuti vanhu vagarisane mune zvakanaka. Saka uye azoita kustabhoni manje unubo hwekuti ndinoitwei. Rega ndidzoke futi background. NeMukadzi wacho saka vakutogara vadzoka isi nemudzimai? Vari vese. Vari vese. Ipapo pamakatarisa. Munoziva zvikiitika nezvekuti pandakagara panapa ndikutoona pamba pacho. Saka mutaura kuti mimi vakatowasha pamba apa vanotobuda vatoyanika mitoaona. Andouya aitochera mvura pamugota panext. Achicha mugota panext. Izvi zvinhu zviri live zviri pachena. Kwete zvokuudzwa nemakuhwa kana kudii. Aiwa. Saka madzimai mumwe musha akazobatana akati aiwa ngati timbonoita demonstration yekuti tibvise munhu uyu mukadzi uyu. Saka varume ndivenge vamirirwa manje kuti vazobvisawo murume. Ari kumbotembei munhu. Zvaoma ndozviitika kwaseke kunoku. Inyaya yekuti
chipurazi chinopusisa anditi ka denga ari munhu akakurira muvanhu ka denga ari munhu asi nyaya yekuti maakakurira mukomboni mupanda mwema munonetsa vanongotorerana kamunongozviziva handimashuwa saka ndopfungwa dzaanongoti ndo vanondidii ende apa ndikutoona kuti atozvidza sabhuku chai kutoshora kuti vanondiitei ndo simba rainaro. Hey, alright, muzvinzwira saka isu tambofunga kuti tisvike pamba pacho asi tazonzwa kuti murume wacho anenge andaita zveviolence zvakuda tine mamonya anenge kwatina chimugabe saka chaedza kuti tinge tunoendawo nemandimbo ikoko tifambire nyaya idzodzo tisvike tinyatsona naye murume atitaurira kuti zvindi zvaanazvo ndezvei zvakanzi nablaze ari kumbotembei kutora mukadzi watezvara kumuita mukadzi wake ubva tanga uramba achigara vese patime nyaya kuti anzi vana murume uyu akamboti kurire muchipurazi kana anenge achine chipurazi chanacho munjere dzake here sikaziva zvakuna wakurira mupurazi asani kunhu wakanaka asi kuti vamwewo vanenge vazongobatirawo chigamira padenga cheche saka tichanyatsoona fosi chaicha yedu isusu yatombofamba nayo nhasi zvayo haipo tichange tisvika pamba ipapo tokurukura nawo nemurume yeye nemudzimai kuti zvavakaita chipini chavakaita ichi vaimboedza kunonyatsoita sei zvimbofamba sei vari kuenda kumune rudo rwavo rambe muchingoona pachivhitivhiti.